Hello everyone, my name is Bomb Show. You're welcome to my channel. It's Bomb Show Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa mu description of this video. Mungogara maita se matibata muwana nawo ne customers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Hello everyone, I think this year was a year rema album akati akaburitswa navanhu vakawanda. Tine mabig artists atichiri kutotarisira kaita sana Kilatina na Suprise vasati vatipa anything yet, but I know kuti vanoburitsa. Sasa pane zvakaitika, pane nyaya iri panapa. Evidence Chihera vakaita album launch ravo, pakapinda Kilati. It was a surprise to her and she cried. Akachema akataura kuti nguva yese ndaida kurekoda album rangu, but maproducer indijikira mari kusvika Kilati ndaenda kustudio kwake ndikarekoda mahara. And right now pamaartists ese iye anga asina tombokokwa kuti auye kwakuna namadhambosi nanaJapresa, and they disappointed her. Havana kuita se havana kubatikira madhambosi tounonzwisisa kuti she is in pain. But what do you think about Kilati? Hatina kumariro munogu uchekeshi handinodo wanto album torizama nakidza rova music ndibofara zvavo zvokuchema zvokuema izvi handizvizvida rorome kudara vanhu ndakatandandudza hope nemusic ndaitinikaenda kumastudios ndichida kurekodha mari yangu vasingarekodha ndakatandandudza akandirekodha mustudio make mahara achimeka sure kuti every song anabvoka achiiteerera wakitinamba watara paase